ndapfeka shangu yangu iya sebedu ndakoniwa kumirira zvendege ndatiko ndikafa ndinofa vanhu vakasara vakagura shangu dzeuk ini ndisangamboipfeka isingamboguma kana vhu rebrown isingambovhura kana musheti isangambotsika kana rubwero kangarabwe ndakati ndoti ndoviri vanhu musi wandoti bhipasi hakuna munhu unochema akati asasinika ndikati akatasa shangu yangu yakabva England saka ndati kana ndikandidzipfeke shangu dzangu. So this is me. Okay don't look at me nje chazvanza ndakugona ndosvoda kuya palive ndatomboendawo patiktok ndoti dang bang money gun ndandichite izvozvo. Guys, for the people, so apa ndakambonzera kumusha guys, pane vanhu vasandapa zvinhu zvavo. Please bear with me. Ndikuziva kuti some of the people pane nzungu dziripo, so chinoita ndisatokwanisa kuti nditange kuvapa kana ndakatadza kuvapa izvozvi, it's because I explained kuti nzungu zvacho dzadzine marara saka tofanira kudzisarudza. Dzakasarudzwa dziri mumu, I think mugomo 2 idzi, mugomo 2 yeti tinenge tine mwana anenge ane mugomo 2 nezviyo nechi, then apa iri saga raisi ramukuona idzi inzungu dzina marara idzi hadzina kusarudziwa, marara ese amukuona aya. Saka ndida kutanga ndadzisarudza. Ukaona sina kufonirai it means ndiri kumbogadzisa kuti ndisarudze zvinhu, handigoni kupawo zvine marara. Ita nyemba dzacho idzodzo, then maybe nechindo yandichitanga futi kuita kondiyo nemhunga. Guys, I'm asking in the name of Jesus, if you want my farm products, I'm going kumusha Nhasi. Please ndibatei ndichiri ikoko. Hakuna kuzoti ndava muno manje mochiti watobhadhara wakamira pagedhi woti itondipa zvinhu zvangu. Zvinoreva kuti inini manje ndikadasa kuti handisi kuda kuzvitengesa futi. Vamwe ndopanozoti anondidadira hadi kutitengesera pamwe si vari muZimbabwe ndoda kutengesa vari kushe hamunozviona. So ndeda kuavoida miromo yese iyoyo. Kazhinji ndeda kushanda nelist randinaro kuti ndobva nezvinhu zviya, ndabva nezvinhu izvi kumusha ndouya nazvo ndichipa vanhu vese vakabhadhara. Handiti munozviona. I think ndokumbirisawo kuti vanhu vandihwise ipapo. Vamwe vanozotadza kunyatsa kuzvihwisisa kuti ini ndatokupa izvozvi saka ibva watondipa, yeti inenge iri order yemunhu. Zvozoita kuti ndokompromise, ndotombotangazve ndataura nevamwe vanhu vanga vakatoorder vakabhadhara kuti ndokumbira kuti maybe ndigozokupa panext round but zvine zvisingafani kudero. Saka ndokumbirisawo in the name of Jesus. I'm going kumusha today, maybe after 4 or 5 days. Please, especially munga zvayo nokuti munga inonetsa kugadzira. Garai mandibata. Vezviyo garai mandibata. Venzungu, venyimo, venyemba, vebeans futi. Kune red neyakata chena. Garai mandibata. Amunozviona manje. Kuitira kuti ndisazoita inconvenience vamwe hazvizonaki. Saka panapa ndotomboya kuti ndichita back date semhunga yose ndichitobva ndauya nefuti neimwe ndosvika ndichifanira kupa vanhu zvinhu zvavo nokutotanga kuti asiyasi kugadzira futi zvamuri kuona zvina marara izvo. Saka ni apologies kune vanhu vese vanisandabata izvozvi, but bhuku rangu I think ndakamborizama chaizvo kufamba naro. Varipo like I said vane nyema nenzungu zvoda kusarudzwa ndovamwe vasandabata ivavo. Then I remember kuti pana mwana mhunga yedu isikachanasi kukwanidza zvakanaka kuti migomo ikwane, ndosaka ndakarega kubata vangu vane mhunga veve, but ndichidzoka vane mhunga vese ndikusvika ndichivabata ndichikupai maorder enyu. That's the only reason why ndisina kunge ndakubatai kuti nditi mhunga yenyu yachi ndokupira ipapi. So now apa irimo imwe mhunga iripo asi haina kugadzikwa nevanozvigona. That's the reason why ndisina kubata vanhu vavo. Friends, thank you very much for actually supporting me because ndiri kuvapusha kuti vangu vachiita development dzavo. But anyway, get in the passion. So guys, good people, I'm showing off raini redu rakazoswa mwari vakanaka, raini redu akangede munhu machirawo 40
hakuna asina kunge dokura jirawo everywhere kune jirawo vanhu vakazotsamwa vanhu vaJehovha. So now I'm showing you something. Pane munhu ainditi toda kuona dumbu rako wahla, haasi kuzvibhilivha Jehovha kuti is that Sharon? is that you Sharon? It's me guys. Mwari vakanaka. Chidumbu zenene chiya ichi zviri kuita ndifana kuti atakini maiko rako zvikude so cute and sweet, but takini zvanawo zvijairei umuzvona, but ndangozvitevedzera zvangu handizivi zvakandifita zvondibudira kwazvo here zvitakini zvacho izvizvo. Munhu wakadiro kuti anzwe ngoita takini. I follow what you say amuzvona mbobva kuri kusai ndazopfeka zveke pashangu zvwabada icho ndapfeka nezvimasoksi ndaifanira kupfeka neblack, ndapfeka shangu yangu iyaiya sebedu ndakoniwa kumirira zvendege ndati koko ndikafa ndinofa vanhu vakasara vakagura shangu dzeibukei ini ndisangambopfeka isingamboguma kana vhu rebrown isingambovhura kana musheti isingambobvutika kana rubwero kangarabwe ndakati ndoti ndoviri vanhu musi wandoti bhipasi hakuna munhu unochema akati asasinika ndikati akatasa shangu yangu yakabva England, saka ndati kana ndikandidzipfeke shangu dzangu. So this is me. Ichi chiekera cheuzeti chandakapona dumbu dumbu rinofana kutopera kwehino, dumbu rinofana kutopera handei guys. Ndakachinja diet completely. My favorite is this one, my veg. This one ndo favorite yangu amuzvona. Hopefully ndinowina guys. Like anybody ndirowe pasi. If you want to order zviyo for slimming, munga for slimming, mapfunde for sleeping, please get in touch with me. If you want to order nzungu for peanuts, nyimo for mtakura, nyemba for mtakura, beans for murivo, mufushwa, mondibata in the name of Jesus. We are kwandiri. We are. Look at your person. Look at the farm brand ambassador. Look at the farm brand ambassador. Farm. Ndandiona gore rino kana ndikangosilima chete ndenda kuya pamalive ndichionekerwa ipona ndina confidence dzakapera dzose pandikangotanga kusimba. Confidence dzangu dzakaita bo ndida kuti kana ndauya pamalive mina kanitoka tikutseke kufuteka ndenda kuti okay don't look at me nje yazvanza ndakugona ndosoda kuya palive ndatomboendawo paTikTok ndoti dang bang money gun money gun zvandichita izvozvo. Bye guys.